Ndatikotamise uso hwedu tinamate muzitara baba remwana komana neremwe unoera. Amen. Mwari noya kwa muri ndichikutendai pasi pose zvamunondibatira mukurarama kwangu. Ndinokutenda ineyo muri yamakandipa. Ndinokutenda neupenyu neutano wamunondipa. Nehamanesha Mwari muupenyu nemabasa netungamiro yenyu. Netungamiro nechengeto nguva dzose nemuzitara baba remwana komana namweya unoyera. Ameni. Ndinokutendai Ishe mukuru nekundirangarira mukurarama kwangu. Ndinokutendai baba nekundipa upenyu kuti ndigone kukuna matai. Nekundipa upenyu neupenyu mukati mwazvose neyori mburi yamakandipa. Ndichiti mbiri yenyu ngaikudzwe narini narini. Musazokanganwa mweya wenyu. Musazokanganwa oh mweya wenyu kana manzwa. Musazokanganwa mweya wenyu. Musazokanganwa oh mweya wenyu kana manzwa. Ndatikotamise uso hwedu tinamate muzitara baba remwana komana neremweya unoyera. Amen. Mwari ndinouya kwamuri ndichikutendai pasi pose zvamunondibatira mukurarama kwangu. Ndinokutendai neyo mburi yamakandipa. Ndinokutendai neupenyu neutano wamunondipa. Nehamanesha Mwari muupenyu nemabasa netungamiro yenyu. Netungamiro nechengeto nguva dzose nemuzitara baba remwana komana namweya unoyera. Ameni. Ndinokutendai Ishe mukuru nekundirangarira mukurarama kwangu. Ndinokutendai baba nekundipa upenyu kuti ndigone kukuna matai. Nekundipa upenyu neupenyu mukati mwazvose neiyoyi mburi yamakandipa. Ndichiti mbiri yenyu ngaikudzwe narini narini. Musazokanganwa mweya wenyu. Musazokanganwa oh mweya wenyu kana manzwa. Musazokanganwa mweya wenyu. Musazokanganwa oh mweya wenyu kana manzwa. Ndatikotamise